problem wari kuti wapiwa tumari nanabosi abinzi uenda kwapiwa tuhembe kukastudio kwasheto cheke hamubhilivhe vanhu vamunoswera navo munodana bhandemuva musazane navo vanhu vekutoti vari kungoektawo ndo vamunoti vanorova moramba patoti torovawo wo zvedhudhu tasiya manje kumadhudhucha matera zveginya manje kuno inoita chururuziya tichingogomai ngoma ndiyo yedu iya dhanzi tinori kurunga kurungi ivo ndevekuporonga naporongi porongi ndeverurerure vanorerutsa asi nyama vanongi isu tichiri kurunga kurungi ivo ndevekuporonga naporongi porongi ndeverurerure vanorerutsa asi dhanza vatongi kugona kuri mukati intebe ina hati levogogo matete regai zvangu inini ndibhebhe kingobati mukuru werege vasiye zvako vachiwanza bhebhebhe kopidati vachera kurowa hembe kunge mezikana gwembe tipetiri kwenye dhanzi tisheke kunge hari matsawira dzedu ngoma ramba waraira idzotera matadzadhuku dzetinanzvira dhanzi tinori kurunga kurungi ivo ndevekuporonga naporongi porongi ndeverurerure vanorerutsa asi nyama vanongi isu tichiri kurunga kurungi ivo ndevekuporonga naporongi porongi ndeverurerure vanorerutsa asi dhanza vatongi ibve vanhu vamunoswera navo munodana bhandemuva musazane navo vanhu vekutoti vari kungoektawo ndo vamunoti vanorova moramba patoti torovawo wo zvedhudhu tasiya manje kumadhudhucha matera zveginya manje kuno inoita chururuziya tichingogomai ngoma ndiyo yedu iya dhanzi tinori kurunga kurungi ivo ndevekuporonga naporongi porongi ndeverurerure vanorerutsa asi nyama vanongi isu tichiri kurunga kurungi ivo ndevekuporonga naporongi porongi ndeverurerure vanorerutsa asi dhanza vatongi